Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kakukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe dawigira nyaya katika ku Lions Den, nyaya ye etai venda uyanonzi Messi ane makore 20 akapomera mboswa yekurara nemwana ane makore 15 years muri Zimbabwe. Nyaya irunzi yakaitika mushure mekunge mwana uyu ane 15 years aenda ku show ye music muri Zimbabwe, kwe musical show uko kurunzi ndoko akasangana na Messi uyu etai venda vakawirana kuti varare vese vaite bonde vese. Saka zvirunzi pavakaita bonde mwana uyu haana kuzonge kwanisa kubhadhara $5 yavangawirirana kuti azobhadhara for my services ainge apiwa. Saka zviri kunzi akabatisa foni yake achiti mangwana aizodzoka achipedzesa mari odzorwa foni yake. Saka zviri kunzi muzuva ramangwana mukomana uyu akadzoka nemari ya Messi uyu kwakumpa mari, asi zviri kunzi Messi akatanga kuramba nefoni yake. Zvinova izvi zvakarwadza mukomana uyu akanoripota nyaya yake kumapurisa. Saka pakapinda nyaya mapurisa parunzi pakaonekwa kuti mukomana uyu ainge ane makore 15. Messi akabva achajwa nemutongo yekurara neminor muri Zimbabwe. Zvinova zvinhu zvaaisa expecta. Saka kutaura kwatiri kuita kunoko Messi arunzi akapiwa 6 months ari mujeri, akatongerwa 6 months ari mujeri. Inyaya inoshamisa muri Zimbabwe. Tichingoti mazuano kunzoko hakusina kumira mushe muri Zimbabwe. Ngatichengetedzei vana vedu muri Zimbabwe, tizive movements avo, vangava vanakomana kana vanasikana muri Zimbabwe. Ngativachengetedzei tivaone movements avo. Ndonyaya yatata kuigirai muri Zimbabwe muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.